Κούσε ρίσου. Σε αυτή κανένα κουνέζι είναι ζουνιά τζίσαγα. Τος νέτα μου τέρα. Κούτσι, κουνέζι. Αλλά εγώ. Τζίκο. Μουν αντότο νέα ο ζουράτσι τσι μσκάνα ο μάντζο. Μσκάνα ο μντέρα κάνω τζάνεγο. Τι μντέρα πήρε, βάνω καλά ξέρει κουέντου. Ndofunga vana apoti vana ameno zvaibata technician richichi saka pakanzi covid ndobva basa ravarapera anga agara ane hasha mudare asi zvinezi dadhabho macho dzadhabho hasha idzodzo maruvero anoita mukadzi almost every day chero makanye chiri kusikanza kana kungobvunza zvinhu zviri simple ndara yakupoura chirova because I think hasha dzekusaguna kuti asi kuprovide asi mwana uyu mwana mudikika mudikika kwari kuchikoroka ndikutofunga kuti chimwe chakamupusha kuti atange kuda kudaro inhau iyoyo yekuti ari kuziva kuti vamwe vese vari kungodzora kuita maonline lesson vari kuita online learning data chero hakwanisi kutenga saka kudana unoone dhara iroro izvezvi muremuno asvikekutaa maswera seko mati taswera taswera kumba kurudiwe kurudiwa zvinhu tipe matemba iwa machangs hapana allright chero matembo ko mabaka yawo hamuna handimunodya baka yawo madora madora isai madora aisireiwo zvimwe zvingori besic riri sei basa aiwa kungodarodaro handiitika naro zuva racho isi tinongofara zvedu okupima chitenekeji chaicho munongomupa ndoisa maonyeni kweorude anongero ukudeiwo orit muisire drink anobata hanzi ada maputi kumabanana ruisangu ngomupa yano zvose mari mapa ndinowanika iva kana pasina ndinozongomupa zvangu iyei hanzi 5 kutsvaga mandara mupawa ndodzoka nditora aiwa maita basa vanangu maita basa motendei ewe uya nditora handitiewe maita basa aiwa maita basa vanangu oraiti techitova supporta mumuziva handimurikuona izvozvi ndo zvaari kufira izvozvo kashopping ka ndakaona twaning na twacho ane tudiki turi kumashure kwake my god kuondoroka kupera kudaiso kuita matumbu zvino ndaiti komadima inonzi chi izvezvi manje uyu anonetsera kuti handitaure naye andakanganwa ndokuda kungobvunza 2 minutes nhamale amunawo makondom aiwa nasina ndisina kunotsvaga kwandombotora asi mukauya mangwana ningavepo ndaida kuti mashandisa nasi orit its ok orit mai ehoe kushayaka nanyadzi kushayaka nanyadzi fungai kushayaka nanyadzi ipapapa ini ndikufunga kuti ndikatarisa mufoni mangu ka ndinogona kuzowana ndokusiyirai handanonyopfuura nepanhamba ndokusiyirai to free namba ndosiyirai to free namba yemusasa I think vanokwanisa kuita se vanobatsira ini ndaitomboda kuti abatsirwe nemusasa nekuti musasa irobatsira vakadzika vanenge vachirohwa zvo vari kutezvimuri kuona manje asi problem yandakazotya manje ndeyekuti havazonditengeseri kana kuti but chinzi wati mimosiya to free namba namba ungoita zvenamba mufona itsafe ivo vana manje ka izvozvi kuwaterfalls pawaterfalls clinica go iri kubatsira vanhu ipapo iri kubatsira vanhu ipapo zvokuti vada kungotsvaga nzira yekuti nekuti masolution anenge aripo but manje kuti ugonekupinaa aiwa zvimbonesi sinzi mi mataura zvemusasa izvi mai vacho ndichavaudza ende imwana uyu kana akudzoka kuno kanatuma kuzotora chenji good ipapo momutaimuraiahanditi ndikaende nditarisirei namba dzacho ndikusiyirei ndisati ndaenda